Bremu. Iwe jamani. Yo. Ovoyo. Ayo mshinduri banze. Ayo ande mkoma. Mkoma chireke. Ayo chireke. Ande megumu. Ande kwa mambo izezi. Kwa mambo? Ande kwa mambo izezi. Famba chuma. Famba. Pana kwa tinoenda gati tukitika taurira nesemhuri kani. Ayo nyaya kwa mambo. Kwa mambo na dzoka titaurira nemume wangu. Imi manti mkoma pamatosvika matonyazoona imini proof of residence kuti obviously Manyangira Dahwa mumba mune munhu. Semona ndachotesa ndini see through. Okay. Ndasa nepa padlock apa panopinda key apa. Ndikapanasana kuti ayo ndiwa mambo. Manyangira Dahwa. Manyangira Dahwa. Manyangira Dahwa. Manyangira Dahwa. Manyangira Dahwa. Ungaona Manyangira Dahwa. Right, iwe mtsimai. Changamiro wangu. Apa tatonzwa nyaya yenyu kuri kubvuma ere hosha yako. Wangu changamiro. Yatani commandments. Mungu aniregere. Kana tiri padare iwe kana titaura neunhu unonyarara. Taura zvenyu mambo zvinhu zvakadai zviregererwa munhu izvi. Zvinhu zvinourayisa zvakaurayisa vanhu vakawanda. Zvinhu zvapara dzimba dzakawanda zvinhu. Kati unonyarara. Right, iwe murume iwe. Imhosva waita iyi imhosva. Kubatwa nemukadzi wemunhu. Saka unofana kuripa mombe 5. Mambo rekati mamuridza mbama inoera murume uyu. Iwe chikomana gara pasi. Ndatopedza kutonga iwe mukomana. Uchapa mukomana uyu mombe 5 dzauchamuripa nadzo. Ndinotenda mambo. Dare rapera. Manyangira Dahwa. Manyangira Dahwa. Ingawana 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 Manyangira Dahwa. Akomani zvakafamba zvakanaka. Vakatora makore nemakore